Tipire tinzwe. Tikati nhamo yatirova patauni, hapachisina kana mari patauni, kungoita cheti wotosungwa patauni, kana kutiza hapachina. Chinini yo Boss Wadas ba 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 bajio. Boss Wadas ndiwadiwa Masaraure. Ndakakurira munzvimbo yeBudiriro kuHarare, then ndikanodzidza kuchikoro chinonzi Nyashanu Mission kuBhowera. Ndiko kwandakatangira kuita zvekuimba. After ipapo ndakabva ikoko ndikanogara muno munzvimbo yeBulawayo, munova mandiri mandiri kuitira zvemusic. Ndiri ndo mandakawana vanhu vakakwanisa kunge vachindisimudzira pane zvemusic, vakati wandei nekundikurudzira pane zvemusic. Ndingati mastudios evanhu vandiri kushanda navo zvakanyanyisa, ndinorekodha kuSimple Solid Music, ndinorekodha zvekuHoneymoon zvimwe pamwe chete namukoma Tala kuTala Music, ndokumwe kwandinorekodha mukati meBulawayo. Ndinorekodha kuna mukoma Teddy kunonzi kuTRB Music. Then iko zvinozvi ndine album randiri kutarisira kunge richibuda very soon soon, saka ndichangokusiyirai nzwisa yealbum irororo. Yo chinini baba bajio bajio, ndimwari ava, ini ndati ndimwari ava vanondisimbisa, Mwari vanondigonera. Bajio ndoichema ndichirarama, ndakakura ini zvichindirwadza, asi nhasi Mwari vazondisimudza, zvinhu zvese zvava kuyendeka, ndakupfeka identity. Iwe bajio chinini. Inini ndingati music ndo chinhu chandotobhisa nacho stereki, chinotonyanya kundipawo mari nekundiraramisa. Zvakare ndine vaimbi vandinoshuvira nekutarisirawo kuita macollab navo kuburikidza nekuinspirewa nemunhu. Munhu wese anoinspirewa nasomeone, so inini ndingati munhu akandisimudzira pamangoma, akandiinspire zvakanyanyisa, ndimukoma wangu Tigonzi. Mukoma wangu Tigonzi ndinotarisira kuita collab navo, nezvo ndotarisira kuti varambe vachindisimudzira pane zvemusic. Ndozotiwo Bosiala Secolors ndoumwe vamwe wandingade kuita naye macollab. Then pamusic pane machallenges akasiyana siyana anosanganisira kunyombwa nevanhu vakasiyana siyana, kushayawo maresources, mari dzimweni dzenguva kana uri munhu anenge ari artist kuti utotanga maprojects akasiyana siyana, kushaya mapromoters, zvinhu zvingati machallenges anosanganikwa nawo mumusic, but unofanira kumafesa kuti uvewo big artist mulife mako. Saka ndinongoda kutenda kune vese vanosapota music, vese vanoita kuti tive patiri nhasi. Paita zvidhoma zvekuIndia zviri kutaura chiShona nechiAsia, kamwe kakabata mai, kamwe kamera, turi kurova vanhu apa tune mateya. Pazosvika imwe mbeu yakuexplaina, mudhara ndunge akafa takamuchema, pamodano zvisekuru aiwa zvatiza, vanga vachifunga panoshanda tsika. Paita zvidhoma zvekuIndia zviri kutaura chiShona nechiAsia, kamwe kakabata mai, kamwe kamera, turi kurova vanhu apa tune mateya. Tetiwe ndatimhanya nemvura, Wisdom Dhuve arohwa akatiza, mumba twasiya futi twaleta giza, aiwa turi muchiki twazorasa pizza, ndangomuka ndichidanona mudharagidza, uyai nemangoma Boss Wadas paipa, vafundisi vazhinji vanga vatotiza, turi kurova vanhu tiri muchiki chinini. Vakamomera utaura kuti Eyanga Junior, tafamba netsoka kuenda kumusha. Boss Wadas, vatipire tinzwe. Tikati nhamo yatirova patauni, hapachisina kana mari patauni, kungoita cheti wotosungwa patauni, kana kutiza hapachina patauni. Ufunge nhamo yacho yatitsemura, todzokera kumusha tendaka kunorima, upenyu hwacho toda vakashinga. Toita sendakura ndiri nherera, munhu wefanda kufamba nehonda, nhamo yacho yakakura kunge anakonda, kuti tiponde nhamo tazotiponda, tongoti mudzimu matiparonda. Tikati nhamo yatirova patauni, hapachisina kana mari patauni, kungoita cheti wotosungwa patauni, kana kutiza hapachina patauni. Tikati nhamo yatirova patauni, hapachisina kana mari patauni, kungoita cheti wotosungwa patauni, kana kutiza hapachina patauni. Nhamo yatifara kuita kunge sipi, takudzokera kumusha nezvibibi, tichinodya sadza zvedu nematapi, nekuti mutona zimakati zizi cheuka kudai unongoona zvimatai, hapana kana munhu ari kubata ndai, everyday kushandira zvimasai, saka takusiyirawo kuna Mwari. Tikati nhamo yatirova patauni, hapachisina kana mari patauni.